Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita. Timu yangu nde mukuita se katidzoka zvakare zviri kupisa naSkimbo. Aiwa, zviri kupisa, tokupai timu yangu pasati tapinda pane zviri kupisa. Vanhasi chekangobaya button subscribe, but still kana wakabaya kudhara ka ngoma ndediyo, tongozifambira nyaya dzacho, handiti? Fonera Peti izvezvi, umudza kuti uri mumata iwowo, umudza kuti uri mumata. Shamari, ndangopinda mutonazi pakati peusiku, shamari ka, because ndikutsvaka doro kudheni kune drink apo. Ndikutomuona akatokechwa, shamari. Apa arikuda kuswera achindiomesera life yangu, shamari, ndichinetsana newifers kudheni because of iye, shamari. Apa ari kutoita zvake, shamari, tundu kwake twanenge mhata yake. Mufonere Alex, mufonere, umutaurire chokwadi, umutaurire kuti Peti uri mumata iwo. Munhu ari kuriska life yake, shamari, kuti aedze kuita life newe, iwe woita zvechimhata iwe. Ndatotaura naye, ndikatomudza kuti mhata yako iwo. Ndikati ndava nemufesi wake, ndikataura kuti, "Ha, wangu, ha, bo chichichiwo nechimoko chako, bo bo chichichichichi." Iye mbatati, "Iwe, zvawanzwa nani?" Mbatati, "Ha, naye mufesi wangu, chimoko chako ichi. Ndinongoziva kuti uchauya kumba here nemombe dzakakwana?" Zvikanzi, "Handiuya nadzo dzakakwana, papa." Chichichichi, ndatotaura naye. Iwo chako chitongomufonera, ngomudza kuti kapeti uri mumhata iwo. Fonera Peti izvezvi, umudza kuti uri mumhata iwowo, umudza kuti uri mumhata. Shamari, ndangopinda mutonazi pakati peusiku, shamari ka, because ndikutsvaka doro kudheni kune drink apo. Ndikutomuona akatokechwa, shamari. Apa arikuda kuswera achindiomesera life yangu, shamari, ndichinetsana newifers kudheni because of iye, shamari. Apa ari kutoita zvake, shamari, tundu kwake twanenge mhata yake. Mufonere Alex, mufonere, umutaurire chokwadi, umutaurire kuti Peti uri mumhata iwo. Munhu ari kuriska life yake, shamari, kuti aedze kuita life newe, iwe woita zvechimhata iwe. Ndatotaura naye, ndikatomudza kuti mhata yako iwo. Ndikati ndava nemufesi wake, ndikataura kuti, "Ha, wangu, ha, bo chichichiwo nechimoko chako, bo bo chichichichichi." Iye mbatati, "Iwe, zvawanzwa nani?" Mbatati, "Ha, naye mufesi wangu, chimoko chako ichi. Ndinongoziva kuti uchauya kumba here nemombe dzakakwana?" Zvikanzi, "Handiuya nadzo dzakakwana, papa." Chichichichi, ndatotaura naye. Iwo chako chitongomufonera, ngomudza kuti kapeti uri mumhata iwo. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita.